Hi guys, welcome to TFA Files TV. Ray Vines anga achinyomba Winky D pachirungu inonzi Ray Vines was dissing Winky D, anyora kuti iye zvekugona music uyu akapedzisira muna 2013 pazouya chibaba akabva apera. Till now akungoimba tumasong tunobhowa every time. Inzwai mega matuzvi ndozvataurwa nani naRay Vines, asi vazukuru vambuya naenda havana kufara, vanofarira Winky D. Vadedzera kuti aiwa mufana wakufarisa, vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati zvemaskiti zvakaramba makuda kutsvaga mbiri nekudhisa Winky D. Mumwe munhu akati kamusoro kanenge hosho. Mumwe munhu akati mufana iwewe une dzungu. Asi varipo vamwe vanhu vanga vachimira naiko kaRay Vines kamufana kedu kari kutrenda for wrong reasons. Mumwe munhu auya akati I agree with him, ari kutaura chokwadi. Mumwe munhu akauya akati I'm sure you know the only time you can get people to notice you is by dissing Winky D. Vanhu vakawanda vari kungotuka Winky D nekuti vari kuziva kuti vapera. Vakawandisa vanhu vari kutuka Winky D, but Winky D tinomuziva pinduri zvinhu zvisina nebasa. Mumwe munhu auya akati mira kutukisa amai vako, achireva Ray Vines because hanzi ukatuka Winky D unotukirwa amai vako. Mumwe munhu akauya akati iwewe naDJ Towers namabricho muri team 1 ndozera rako, maskitsi enyu ari dry kunge homwe yerovha, ndozvataurwa nemumwe munhu. Saka guys, handizivi tinoti kudi, asi vanhu vari kuzviramba. Ray Vines ari kutrenda for wrong reasons. Paripo pamwe futi panga achituka zvaita kuti vanhu vamunyombe vachimutuka because anga achituka munongoziva mega maalbino. Hazvifaniri kuti munhu atuke vanhu vakadaro because we respect munhu anozvarwa akadaro, asi naye zvanga achitaura zvacho haatuka zvisingaite. Mukaenda pasocial media munowaona ma-screenshots Ray Vines achituka mumwe mukomana, of which vanhu vakawanda adedzera kuti aiwa mufana asvinzwarwo. Mumwe munhu akauya akati the good thing chibaba respected Winky D. Saka ivo zvavari kutaura kuti akapedzisira kurira Winky D, chibaba chichiri kurarama. Uri kukanganisa because chibaba chairespecta Winky D. Mumwe munhu akati zvekuti music this hatinei nazvo, takungoraramira Winky D. Mumwe munhu akati dai pasina Winky D takabuda muZimbabwe kudhara. Saka vanhu vakawanda vari kumira naWinky D. Mumwe munhu auya akati Ray Vines wacho akapera asati atanga. So handizivi guys munoti kudi, asi Ray Vines ari kungotenderera for wrong reasons pasocial media. Mumwe munhu akati without Winky D you can't make content these days. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.